Mudzimu wangu baba ye wakandisiya ndiri ndega ndoenda kwangu mandega ndoenda kwangu mandega ndofamba kwangu ndiri ndega ndofamba kwangu ndiri ndega mudzimu wangu baba ye wakandisiya ndiri ndega mudzimu wangu baba ye wakandisiya ndiri ndega ndofamba ndiri ndega ndofamba zvangu ndiri ndega. Ndiripo yedu mbuya. Cherechedza ndiri musharukwa ndiri munhu wakare kutekaira kugadzimu ndikaira kudai handina randinoziva ndiri munhu mukuru asi ndotaura rinobvenyeka dzimu iro randinoda kudai nekunopanda Ndinoda kudai nekunopanda. Uriningisa ucherechedza kudai kuri mhere ko vakuru varipi Vakuru venyu varipi? Vakuru pane mukuru watinoti mukuru akamboenda akaenda kurufu. Akaenda kumhondoro kurufu. Kazhinji ndichida kuti mutekaire nevakuru vedu. Chirega ndiri panda harinditadzi kupanda nekuti randiri kupanda harinenye mukuru. Ramaurungamira ndizvo ramuda kujekeserwa imimi ramuda kupatsanurirwa. Inhau yechivanhu chikaranga chakagadziriswa mukati memusha wenyu chadzoka chokachamadza kuti ko magadziro magadziro rudzii ndoriningisa ndoricherechedza kuti kuna hombakadzi mutorwa muroorwa mukati memusha odzoka oremerwa dare asi hombarume wake wakadzama asi ndiwo unotaurwa nhau dzekuti wanga akabata mabatiro asina kumira zvakanaka ririro ndodare ndodare ndiro here sekuru kuti tihombakadzi iwe iwe hombakadzi wacho uya ugare padare Ndoenda kwangu mandega, ndoenda kwangu mandega, ndoenda kwangu mandega, ndoenda kwangu mandega, ndoenda kwangu mandega. Handisi kupikisana nedare rana chiremba kana kuti maporofita vakabata dare, asi ndoda kunatsurudzwa. Unondinzwa umbakadzi kuti mushure mekunge hombarume wako adzama washaika, kune nhau dzakapandwa kana kunotsanangurwa mushure nekunge musha usina kumira zvakanaka, ndokunotsanangurwa dare unotsanangura kuti hombarume anga asina kumira zvakanaka kuroti wanga wakatanyanga kana kunobata iro handipikisani naro ichokwadi unondinzwa hombakadzi asi rakakanganiswa nemaporofita n'anga ndodzinokanganisa ndovanogadzirisa ndizvo kuti mwere kana dzauya dzichichema hatisairiri kana kutsidza nhandi ndinosuka musha wocheneswa nhandi rinoda kutanhaurwa rotanhaurwa nhandi hatigarisi mhepo musha woti chigara pano garako garako pakaitwa garako nhandi nokuti ndoona pakaitwa chimisikidzo chinochekwa chinobuda ropa nhandi pakaitwa misikidzo yejongwe nhandi ndokunosungirwa mhiko ndizvo ndokunosungirwa mhiko ndokunosiyiwa dare pakati pemusha mhepo inosarirwa kusango haisarirwi mumusha dare riningisa ndoricherechedza rahombarume mazviro kwazvo yanga iri nhundira mutsime kana kuti mharapatsetsetse unozvinzwa asi ndiritarise ndiricherechedze mukati mezvanza kana kuti iwe une kuziva pamusoro pedare randirambira anga ari munhurume waenda achipambana munondinzwa vana sakubende asi kuti isu maporofiti kana kuti n'anga ndisu tinokanganisa matare mukati memusha wako munoda kusvikwa worinzwa mupwere mobudiswa mhepo idzi dzabudiswa iri nejongwa harifanhi kutsidzo pakati pemusha nekuti vana vako vanoparara hakuna rugare iro rinoitwa Kana iye achitenda wakatekaidza dare kuti ave aripo ndimuudze kuti apa wakakanganisa neapa neapa nandi wanga wakagona. Wanga uri kuda kubatsira mhwere asi magadziriro acho awaita haasiriwo. Zvakafanira kuti musha manzi mune ngozi, tobva tatura ngozi pamupere, tobva tavakira dumba, tagara nayo. Makore achinoverengedza gumi, mwere mhepo yayasimuka. Motanga zvakare kupara dambudziko ramuti rakagadziswa rinenge risina kugadzirika. Handi munondinzwa? Vana tete mukurinzwa, vana baba mukurinzwa, varoora. Ronzwa randoreva rinoda kugadziswa nekuti hazvimiri zvakanaka, hazvimiri zvakanaka. Ende dare iri vanhu vakare vaiita kuita kwavo kwavaiita. Zvino rinoda kuti risvikirwe mukati memusha riitwe zvakanaka zvakare, haridi kuitwa nepasipo. Rinoda kuitwa negwara nekuti rakasungirwa mhiko rikadzidzwa. Tinoona kune mugwere wakatumwa Mandi akatsveta dare iri ndichiremba here? Ko sei iri kundirambira? Chiremba anga atoripo ndiye akatotsidza pamusha pacho. Ko sei iri kundirambira? Ndiro ombakadzi chiremba ndiye akasiya. Inini ndandisiripo barega ndibvunze. Eh, akasiya nemhuri yakauya vakasiya. Zvichireva kuti wakakwidibidza waka yekurutivi ndokukushandisai. Munzwa randiri kureva? Mm. Imi vana Sakubende. Munzwa randiri kureva? Handisi kuramba. Raakapanda ndiro handivori kunzwa mm. Asi hapana chakashandwa musha wakatorei hapana. Pane musha mukuru ndokwakati kwanzi takuenda kunobvisa because wanga kufambira takuenda kunobvisa chikwambo chekumusha ndizvo kwamagadhi ndokwatakaenda musha wekutanga ndokwatakaenda. Ndiri kutaura rahombarume wake murume wangu kuti kwanzi akatorei ha akatora here achiti chaakatora chakaipa mumusha chaakabvisa kana kuti akangoita mhiko dzake eh, chaakabvisa mumusha mbudzi yakangotenderedzwa pamusha bva taenda nayo nejongwe ane chaakakwachura here hapana chakakwachurwa hapana chakakwachurwa Asi dare rahombarume rakatsanangurwa here nokuti ndatanga kuritsanangura. Rakatsanangurwa. Akanzi anga akatorei? Eh, makataurwa makawanda wanda makataurwa kunzi akatora chikwambo. Saka chikwambo chinobviswa nembudzi. Kusaziva isati kufamba nayo. Wakatora mombe. Wakatora mombe. Mombe dzakaenda. Wakazouya mombe dzaya dzekuripira ka. Wangu uri kuripira. Kwamba chakabviswa here Hatina kuchiona. Hatina kuchiona. Hatina kuchiona. Akaita mhiko chete dzakaita. Ndozvandiri kutaura. Ndoda kuti ndibatane neni. Kuti randiri kutaura muone kuti idi. Munzwa? Hakuna kuti ndasi ndine tsvimbo dzangu dzongonzi garai zvenyu ndo panzvimbo yani yenyu. Asi musabude uku garai papi? Pano. Ini handikaririwo kuti ribude kwevamwe asi ndoda kuti ndikatanure. Unonzwa randiri kureva? Kuti wakatya dare. Atya dare ndokunopamba pfuma. Ende pfuma yakapamba yaenderana nekubvisa mhepo yechikwambo. Chikwambo hachisi mhepo. Chikwambo chinhu chinorarama chinomwa ropa. Unonzwa ndiko kana mukadzi kosi ndo mhepo. Mm-hmm. Chikwambo munhu unotopiwa chinhu chinobatika nandi. Mm-hmm. Unonzwa randora musharukwa. Iro ndiro idi. Unodzamikwa ini ndakandaenda kusveti. Ndorevera kuti murume wake anga akabata raakataurwa ndiro runinzwa iwe tezvara waya kumirira hama yakoka hama yako ndaichenesa matera haina chainoziva asi radzoka dare romuremera pakati pemusawani ziyo unotovatwawo nemhepo idzi asi ndinoda kuti musunungurwe iri ribviswe kwamuri kutaura vakaenda redzinza reguta ha muri kuti kwakazoendwa kunobviswa ndekwani ndekwa kwamawadza nekwamagodo. Kune imwe misha isiri yenyu. Oh, ndekwa Kwababa munini. Kwababa munini. Munin'ina wemurume wangu ndiye akanga arudzi ndine hoko. Hoko yangu inini handibvisi kana zvamukoma sezvabvisa nekuti ndakatora hoko yangu ndichida kuvhara zvamukoma. Izvozvo aibatsirwa. Ndatora bhodho rangu, ndatora mutombo wangu, ndatora mbanda yekuvhara kuti mhuri yangu isafe. Bonzora ndorevera. Nekuti ndiri kutsvaga kwese misha muri kutaura, handisi kuona chandiri kuona. Asi randiri kuoneswa ndodari. Ende ndorakatsidzwa. Saka ndoda kubvisa chitsidzo. Mhepo asi ndabvisa chitsidzo, handingobvisika chitsidzo. Ndobvisa nemhepo idzi dzoparadza. Nandi rakacheka nyika, handivatipo. Ndouya ndotora ndoparadza. Mhuri yosunungurwa, ramaida kuti musunungurwe kuti musaparare, dzimba dzivakike, mabasa abatike, rosunungurwa kamatende odzingiswa. Tingati here rowambira ririmo mukati memusha, tobva taisa mishonga haibudi uko, rinongoramba ririmo musha. Asi chenjera kuti richagogodza mukati memusha mariri nekuti ririmo. Rakangovharirwa roga yaiswa uku yafiritwa. Aini ndoda kuparadza rowambira. Mhuri isunungurwe. Ndapedza takuchigadzira kuti wese wabata chake kachizowanana naye. Tinotenda sekuru. Ndoda ramafambiro here kana kuti iri rarangu rega? Mari gona chairo maita kunga hameno ngoti tatakauya takaisirwa jongwe pamba riripo pamba pangu. Saka jongwe iroro iro nemari yakaiswa muzasi memuti, mari iyoyo yakauyiwa nemhuri inobva Havana kwakuisa. mhosva. Ndichiremba mauya kuno zvonzi kubatsika kwenyu itai izvi neizvi. Ndizvozvo. Hapana ane mhosva pakati penyu nekuti vaidawo kurarama. Ndizvozvo. Asi havana kuziva kuti ratiri kubatsirwa harisiro. Amen. Handimurunzwa. Handina une handioni une dambudziko pakati pazvo. Asi nhau yedambudziko kuti havana kuzoziva kuti mapiritsi andapiwa ndeemudumbu handiwo emusoro. Ndakubvunzawo. Ndiri mbuya wavo, ndiri muroora ava. Mbuya waenda. Hanzi mbuya waenda. Makumudza nenyama kana Aiwa, ndizvozvo, aiwa, zvati. Kana waigona kupinda panyama apa handina zvazvo. Musati mapedza taura. Ndinoda kupedza. Handina vamwe vakada kubvunzawo kuti Ndawapa mukana kuti ataure. Ndavaudza kuti pane ane mubvunzo here. Handida kubvunza ndipo pa Saka pabvunza munhu wani. Tandida kubvunza because tine vamwe vatiri kuti patakafamba isusu vanga vachinzi vane zvinhu, saka da kunzwa kuti ndizvo here kuti vanhu vamwe vane zvinhu, because tinoona pamudiki vamwe variko. Asi mbuya wangu wapatsanangura kuti kana ndichinge ndaparadza cheuyu, ndichazunza mumwe nechinyi. Nemumwe. Kusecha ndokusecha. Iwewe one on one hauna chaunacho here, uyo haana chaanacho here? Vaparadza chatanga ichi, handiti chataurwa? Hazvinotaurwa. Izvozvo zvataurika kuti muchaparadza pari Murume kwakuzosecha. wava ndiye ane zvaanazvo, akafa akasiya zvekutambura. Izvozvo zvakaiswa nemhuri zviri pamba pangu kune Kwakaitwa jongwe. mhiko dzakaitwa mumba kwachona Kune dzakaoma. mhiko. Ati kune jongwe. Jongwe rine tambo tsvuku. Murume wenyu aiva nejongwe netambo. Oh, wakauya. Natotsanangurira mbuya dara ava havazivi Mbuya, zvinotaurwa nyaya nambuya. Saka vaudzei. Yatabvura kubvira mukati umu, tanzi isusu nyaya yemuzukuru, endai muvhurifai kuti muzukuru akafa sei. Tine nyaya yemuzukuru akafira mumusha, saka akafa sei? Ava vanga vachipomedzera kuti muzukuru akafa nenhau yezvinhu zvadi zvasekuru wake, kutaura murume wamaiguru, saka achida kuvherifaiwa futi kuti Asi muzukuru kana musha panyaya iyi iri clear. Kana musha muchinzi mune chinhu chinotomwa ropa. Chataurwa. Chinomwa Mataura wasiwa kuti chikwambo chinoya sadza here? Hatichataurwa zukuru, ngatidairane. Muzukuru mwana wemwanakomana wemwanasikana? Mwanasikana. Mwana wemwanasikana. Ah, asi handifaniri kudaro. Iro munozobvunzira kuna mbuya, saka asina kupinda mudare. Mutoro. Asi nyaya yacho ndiyo yasvika Ndo yasvika pakusiya jongwe. Pakusiya jongwe. Nyaya yacho iyo ndiyo ine jongwe. Ndakanzi munotanga mape isusu mhepo iyi taakumboigadza, taakumboizorodza, mutange mambobvisa zvikwambo izvi nekuti tikasimudza Zvikwambo zvacho zvikabviswa here? Asazapera kubviswa. O, iprocess yamuri kuita? Isusu pamba pangu ndakabvisa, ndakabvisa kuchikwambo. Kwachakatorwa? Pataenda kechipiri patabvisa. Hawana kubvisa, asi mombe wakatora 5. Kwakaendwa kwacho ndepi? Takaenda kwaMawadza nekwaMagodo. Vakatenda kuti zveshuwa zvinhu zvedu. Eh, wakatenda wakati imimi kana muri kubvuma nekuti kwaMawadza vasara vana asi vanhu vanga vachingoenda ikoko. Makaenda nechii? Takaenda nemombe. Ngani? Takaenda nemombe. Usina kuenda nechinhu chacho. Hatina. Hapana chinhu chatakaona. Vanotambira kavodya. Chiremba zvaakaita akati mhepo iyi tinoita zvekusimudza anga anewo banga rake patakaenda pambudzi chokore chokore banga rake chokore chokore vati pambudzi pambudzi ivhu racho pambudzi ratitsanangure ivhu racho pambudzi tende pambudzi ivhu racho vatadi kutora mbudzi iyo kwakuenda nayo Chikwambo chaiswa pambudzi. Ndiyo ndiyo kwanzi imhepo imhepo yacho yaenda ipapo yaenda pambudzi nayo iko kwamawadza mbudzi yacho nejongwe iko isu tikati ah pamwe zviro yaiswa pambudzi jongwe racho rikuenda zvatambirwa uko wakasvikawo ah tatambira ane hanzvadzi yacho iriko pane hanzvadzi yekwamawadza kwacho iriko kwanzi vabudirwawo kwanzi ha shuwa mauya Hamuna kuitirwa mabhidhiri here? Vatapairwa nekupairwa. Unoziva inonzi mabhidhiri kunotengera wozoenda nyaya yakapera kana. Ndo zvakaitika. Ndiyo ndatoti chiwanhu nechishona Eh. kuti tiwakwasha Izvozvo. tiwakwasha here Mwaavana. Eh, tiri wana Eh. kuti chinhu chinonzi ngozi inotsvagwa here kana kuti inobuda ichitaura? Inobuda ichitaura yega. Ini mubvunzo wangu wandinobvunza vana Sakubenzi, ngozi iyi iri kunzi yakachisirwa huku makambo pane payakambotaura here ngozi iyi? Nyaya ndosaka tauya pano. Kubvunzana kuonesana. Aiwa, izvo zvinozobvunza. Imwe inogona kunge ichipedza. Morondedzera kuti Inodaro. vakanotora kwakati nekwakati. Unozozvitsvaga. Kuti vanhu munogona kupera mumusha. Mm. Kuchoti chii monzoti ingozi imwe inenge isati yataura asi ichipedza. Kubvunza. Imwe inotouya ichitotaura ichitopengesa kana kudii kana Imwe kuti yakanyarara ichiuraya. Zvisiyana nerudzi rwacho. Ndo patanda kubvunzawo kuti ngozi inogona here kuuraya yakanyarara kana kuti inotaura. Ndo patanda kupesana kuti hama dzangu dziri kuti dai yabva yabuda. Asi isu mataifamba tichikonfirma Yeah. tainzi tine ngozi yemuzukuru. Asi ngozi yacho Mune chinoita zvikwambo wakaenda nengozi. koitwa apa ndo payakaurayirwa. Uyu ndiye akauraya ngaigare papapa. Waziwa Pataurwa sei? nhau dzamai, pataurwa nhau yezviyengozi here, pataurwa mbuya vataura zvakasiyana. Kurombwa wemuzukuru uyu. Asi patabvunza Nemhiko dzacho dzakaitwa kunzi dzakashaishwa hapana chakadini Chakaitwa. chakashandwa. Patabvunza kwanzi izvozvo zvacho kana kuti zvezvikwambo izvi hazvimwe chiba. Zvinomwa ropa. Zvinomwa ropa. Ende zviriko. Ende zviriko. Hazvimwi kana magada kana mhamba. Saka murume nyanga akatora kunhu tu. Isusu takangozondodaidzwa tichibhirirwa. Uye wakutaura kuti anga akatora ive nhundira mutsuru. Isu hatina kufamba nawo. Handi two bedzi ba. Handi two bedzi ba. Kumwe ndekupi? Handi pane kwakaenda baba waMagi. Baba waMagi na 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 yewe. Vauya voti mera Imi timbotaura. hamuna hanzvadzi. Iripo iyi. Wakaendawo vachida kukonfirma nekuti isu tandabva kunyamaropa vachida kukonfirma kwanzi isusu tanzwa chimwe chekwachekwa ndo chatanzwa kwabhiro isusu tanisina kuzvibata Oisi yanga ingori ngozi yemwana iyi. Ndo zviri kunetsa Icho ndiwo chikwambo hauna ichi. mao mumba mavo hawana kubata ba. Ah, Iri kungouraya ndeyeuku chete. Aiwa, hatina Ndo kuti zvazviri kureva. anobata. Isu tauya kotsanangurwa pano kwanzi tikabvisa izvi Eh, tichagura ngadzoke. munhu one by one. Mbuya anotodzoswa nemari mundiro. Havangouyirwa. Handiti handivo vachauya here kumba vachizoita one by one havandivo Ndivo vachazouya vamwe here? Ndivo vachauya. Handiti Asi dare renyu ranga vachatobvisa. ramafambira ndiro here rabatwa kana kuti ranoenda nepari? Ndiro chairo. Ndiro. Asi yejongwe manje ndiyo yati Pamusoro dare rabatwa asi pane pandiri kuti harina kunyatsa kubatwa zvakandijekera. Parisina kundijekera ndepekuti jongwe iri rakaiswa richinzwi ingozi yemuzukuru yatiri kugadzika. Ko kana iye muprofita aiva nesikireti dzake dzaaita matsidziro akaita kana mbuya asina kuribata kuti handiro maisirwa rakaita imi ndo zvamakaudzwa. Imi makaudzwa kana ishanda. Eh. Asi mbuya Mbuya ndo vachitaura zvejongwe. Ambuya. Ndivo. Saka hapana pavanenge vapa. Manzwisisa uyu akakudzai zvaakarisira asi mbuya vakuudzai zvarakaisira. Mbuya akati ingozi. Mbuya bva vakuudzai zvarairi. Mbuya bva vati aye. Ari kuziva kuti ndakaita zvisizvo kurega ndichitsidza ngozi igare ipapa isainde kune dzimwe dzimba. Ndo zvakaitika. Saka zvireva kuti pane wakauya koisawo. Aiwa, hatisi kutaura vamwe. Tiri kutaura Aiwa, handizvo zvemuporofita. vako mainini isusu ngatitaura kuti mbuya Ah, ana vachauya. mhosva vanenge vachingonzi tiri kubatsira. Ndimaita muri pamwe chete, maiswa pamwe chete. Tandiri pamwe chete. Ndandisiri pamwe neneba. Aiwa, saka zvinonzi mava pamwe chete. Izvo mama pamwe chete mama. Inini wabvunzei kuti musi wakaisa jongwe pamba pangu ndandiripo here? Ndichizobvunza Jongwe racho riripi? Ritori mumba so ndiri kushupika naro handirari. Mainini, mainini yangu ari. Imenyu rine shinda. Kuzvakamboitwa kupi zvokunzi jongwe rino? Ririko so nemari yakaombererwa muzasi medare remurume. Hakuna zvakadaro muzukuru. Zvinotyisa. Ngokuti so izvozvi zvikawerurwa so munhu anoenda achitaura kuti ipapa Ikafira mumba menyu huku iyoyo. Warutoziva kuti kana wakaisa Kana mwana akarowa ndichafa ini. Musi unofa jongwe ndiri kufa ini. Hamufi gogo Hamufi, tauya Mbuya zvepanapa vanambotaura kuti wani. zvikuduburu. Mambodzi mofa here mbuya dai taura kuti Nochibvisa chijongwe ichocho. Ndine mwana wangu akatenderedzwa mumusoro nehuku iyo Nejongwe iro. akabva angoenda kuenda kwakaita wangu aripo enda ndisiripo. Saka handiri kuona Akatoenda zvandiri nanhasi. kutaura sekuru. Ndiri kutaura mama. Kuti isu tikunzi mhepo yemwana mwana otenderedzwa jongwe zvichiri. Iroro. Ndinotaurawo ipapo. Mwana wacho hapana akaenda. Akabva atoenda. Ndinotaurawo pamwana. Saka paigadzirisa chinhu ipapo. Ndinotaurawo pamwana. Mwana akaenda ichi hatina kuti akapumuka munhu arida kuhasira kutsvaka mari. Because Akati pamba handisi kudzoka. Imbomirai. Takamufonera Ini kuti ndakamufonera. kudarika akati ndakutya kudzoka. Kudzoka pamba. Iye richiwo matauriro aaita aitaura kuti nini zvinhu shuwa zvepamba tiri kuzvibatawo ende kunetsa zviri kunetsa. Kana patakauya kuti vana mukoma maita basa mauya kuti tibatsirane kuti zvinhu izvi tizvigadzirise. Zvamakonfema kuti shuwa bamukuru waipambara asi mwana iyeye ari kunzi haapo ba aitoto maita basa mauya Anoda kuti adii nekuti mari yatenderedzwa jongwe, taifambawo atosunga tichizvinzwa. Angodaira zvese Taifambawo zvese tichizvinzwa. zvavanenge vachitaura. Kuuya kwamaita imimi matotibatsira. Hakuna zvakadaro. Nombobvunza iwe ipapo pakuisa jongwe mi makazoisa sei jongwe amai pasi wasipo? Amai vangu varipo. Wakati wakati mai group atakamufonera. Mai group atakamufonera isusu. Akati itai na mai guru vane munin'ina wavo. Ndiwo wataishanda navo. Akati itai na mai guru. Taitovafonera kuti uyai program takuti. Kwanzi itai. Tinyarara kwanzi uye tinoita matare mukati. Muporofiti ndiye anenge achiita mhiko dzake. Aya ngasati handei but tida kuti ti tida kujekerwa. Tobva panapa tine solution. Munoenda parutivi mo sekuru vanouya ipapo kunze kuti zvezvigadziriswe imari. Saka manje mhinduro yatida kupa kuna chief ndeyejongwe. Ndeyejongwe Zvabuda mumatare. Ndemwapa feedback yezvabuda mumatare. Mbuya wati wanooribvisa jongwe raro rina kuitwa zvakadini zvakanaka. Asi Tsanangura maita. asi mukuru wekubata anga akabata. Mukuru anga akabata murume wambuya ndiye abatwa. Motaura Ndizvo. tsamba inenge iripo zvanyorwa zvese zvataurwa. Ndizvo. Ndo zvinongotaurwa nemo nemo. Musha munoda kuchenesa. Musha ndo munoda kushanda. Izvi zvakaipa zvese zvikwambo zvacho nejongwe zvibvise. Ndizvo. Saka zvakaenda zvakaenda mahari. Hapana. Hapana. Iye unotenda here? Muporofita wacho ndiwe muno muno mamutasa. Nyaya yedu isu yakaitirwa kunyanga saka tanga tiri mudare raSanyamaropa. Ndopaakabva anotoshanda nayo mudare sezvamuri kuita munoshandawo nachief saka iye anoshandawo na kuti Ah, makarohwa mama makaitirwa zvakaitirwa pachibarwe. Wakadya wese. Kuti chii? Kuti muzukuru uyu ndiye tida kunyatsa kuziva kuti muzukuru ndiye. Pamwe muri kutomutsvaga muzukuru kwaakazorora. Ndozviri kuitika. Musatsvaga zvakawanda zvamusina. Dai paito nhai muri kundinetserei. Saka taita ndikuti sekuru atitaura kuti muzukuru Tsvakanai akagara nezviri kukutambudzai zvamuri kuona nekuziva. Mbuya zvavanoita vanobata dare ramafambira. Votsanangura vozowedzera asi mafambiro kuti rifanane neumwe. Ndoti ndonzi ndifananidze matare. Kufana kushopera zviri kuenderana. Handiti ramafambira zvekuti tinozozviona tamusha. Jongwe zvamataura ndizvozvo. Jongwe ngaribve. Jongwe ichabviswa ndimbuya kana wawe. Ndizvozvo asi inobviswa pachigadziriswa. Pachigadziriswa. Isina ungotora jongwe ndorasa ko ndikapenga we. Otechitotanga takumbira matare. Ndo zvawataura Asi kuti zvinoda wakabvisa kadzinza racho jongwe rese iri riripo. nezvikwambo izvi. Wochiita hwana hwana Vana vachisecha kuti kuti hakuna vavaita nezvakewo here. Vanhu vese varipo. Asi musatoreka nguva hombe jongwe iri, hamuzi kuti rurarama kusvika rini. Muri kuzvinzwa here kuti tese tinofanira kunga tiriko nevamwe kuti tibro kuita verify kuti Kuuya kukwira zvezvo makaita kuuya ku T35 kuuya kumba kwangu. Awana Takugadzirisa here? Gogo, kumba kwenyu kunotouyiwa noti zvakaipa zvakaitwa musha menyu zvoda kubviswa. Ehe, Nezvakaitwa ngazvibviswe. nemurume wenyu nezvakaitwa nemaprofita kana nani zvoda kubviswa pamusha penyu, saka vanhu T35 inotozara ichiuya. Musunungurwe. Mukati T35 isauye nezvinhu zvenyu Ngaitongouya semauyire vanouya akaita. semauyire wakaita zvibviswe. Handimoda kuchena. Matonzwa kuti tinoda kuti toda toda kuti handiti toda kobviswa. Chinoita chekuti tichazoti nonoke tiri kutsvaga mari nokuti vamwe vedu vari kuti imimi ndimi makabata, bvisai mari. Bvisai semaitire takaita mombe. Pane zvese zvakaenda. Ndisu takabvisa isu. Saka endai pana sekuru Ah, munobatana mese, kana vanhu mamboti munobatana timboita mese. rejongwe, asi haariti kuti ritwe rechiwani. Chikwambo chosiyiwa, unotora jongwe chichiparadza. Ko zvikatora nguva jongwe rei raisada kutobviswa Saka zvikwambo pawiki rimwe zvichaitwa pamwe sei zvichatora takabhadhara 2 mombe? weeks. Mbuya, chikwambo vanobaya. Achinzwa vanouraya makatarisa kudai. Kana ida kuurawa kana ida kudzoserwa, vanotanga vachibata, wozonochidzosera kwamakanzi chinofanira kudzoserwa, asi machiona kuti ichi Kana rikanzi igona radzoserwa, rinodzoserwa. Ronodzoserwa kuvaridzi varo. Ko zvikatora kana Vanoronda mwedzi kuhwema ikazoparara kune varidzi jongwe varo. rero manje Manzwisisa? inokwanisa kuona chinoribata kana kudii? Mati? Ndati ko zvikatora nguva yakareba jongwe rida kutobva Saka nokasika. wanga wati todiniwo muzukuru, chitibatsira. Akubvunza wangu kuti Chitibatsira Chekuda muzukuru. kutobvunza kuna Mambobatirwa mbuya jongwe. pangechekuti Jongwe. panodiwa pakadini kuti jongwero nekugadzira Ndopandati kuchenesa tiende munhu. mona. Daiona sekuru vane hembe vakamira pamota avo vakurongerei zvese Ndo pane nezvichemo zvenyu, motaura kuti toda kutanga zvakati, amene amati jongwe ritangwe, zvikwambo zvombosara, amene Hazvidi zvikwambo. kusara bazve. Saka rongeranai pamwe chete kutoti imimi itai kana Hey, kuti itai. taurai gogo. Nyaya inoda kuti moita mese. Yes. Nokuti pajongwe maikutsirana. Pajongwe maikutsirana pakubhadhara onzi side one. Eh, ndizvozvo. Kutsiranai mese, nyaya ifamba. Eh, ndizvo chaizvo.